Hello everyone, my name is Bombshow. You're welcome to my channel. It's a Bombshow television. Musho my latest musho zviri kupisa zvega. Kana uri munyowa, don't forget to subscribe to our channel. It's a Bombshow television. Nasi ndava good news. Kana une business raunoita imborisa mu comment section unoona kuwana nonechi ne customer kana munhu anozvida. Kana une business raunoita ingoriudza mu comment section unoona kusanganochi nemhene. Tiri ku advertise mahara tine ka promotion sezvo takapinda 7000 ma subscribers. Guys, ndokubigai makapenga. Ndimi munoita tirambe tichiendera kumberi tichaga ma latest. So ndisinganyanye kupedza nguva. Kana uri munyowa ndinokuchingamidza nemufaro. Don't forget to subscribe to our channel. Ndisinganyanye kupedza nguva. Let's get into today's story and don't forget to advertise your business with us. Number munozowana pa description ye channel kana kuti ndichadzisa mu comment section. Saka rega tipinde munyaya yanhasi. Kurati amana pane video karungosekeleta pa social media kasolo ndofunga mukuona uyo ndisolo ari kutambidzwa mari ari kunzi inotenga mota. Saka very soon tikutarisira kuti solo vanenge vakucruisawo because I think timu zhinji razara nemota. Saka pane video vandau kuratidzai kasolo achipiwa mari naNaizaboom director kuti enoita se ita munyati wacho unotsvaga vhiri usazofambe uchingoita zvaunenge uchingoita netsoka. So guys, timu iri kushanda. Ndangoti congratulations to solo kuti muone video racho ndeiro riri kubuda pa screen apo. Thanks. Mfana mari unotengawo mota anti? Mari yemota erenga. Ndeyako mfana wangu, unotenga mota zvokuramba uchifamba netsoka tichada.